vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo pano kuti ndinge ndichizokuudzaiwo izvo zvakaitika kwandiri kuti ndinge ndichizosvika pakugara nemurume wandigere naye pari zvino. Zvakaitika ndezvekudai so murume wangu uyu patainge tichiri kumusha ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti angazosvikawo pakundipfimba, but kuburikidzawo nagogo vangu gogo vangu dai vanga vachiri vapenyu kana nzou chaiyo, ndaenda musango ndikanovavhimira ndikavapa iri mhenyu, because gogo vangu ndo vakazokonzeresa kuti ndinge ndichizokwanisawo kupinda mumarriage. Ameno kuti dai vanga vasiri ivo ndingadai ndiripi zvaizvezvi. Zvakaitikawo mukoma ndezvekudai so: ndichikura I was a victim yebullying. Ndainge ndichingobhuliwawo kuchikoro ndichingonzi inini ndakashata and things like that. Saka pachikoro pedu painge paine umwe mukomana uyu ainge ari head boy uyu akazova murume wangu, so he was very intelligent. Kwatiri tainge tisingatombotarisiri kuti vangatombotitarirawo kana kutombofungawo nezvedu. Zvino vakazoti vapedza kunyora ndopatakazonzwa zvichinzi ainge atorwa nehama dzaamai vake ainge ava kudzidza muHarare. Ini zvainge zvatongovawo zveroto, tainge totongofungawo nezvake, but aizoti kana paya paanenge auya kumusha then aibva azowanzo kutaimira vasikana vaya vainzi ndo vainge vakanaka. Isusu aitoti kana akasangana nesuwo murodhi obva atoti hanzvadzi uri sei, kutokurakidza kutoti unenge usitomborimo kana mupfungwa dzake, nekuti kana munhu akagara atongokuti hanzvadzi hapana paangazodzoka futi obva atanga kukupfimba. So mukoma zvakazoitika ndezvekuti one day ndakabva ndazoti ndichitongofambawo naye because takatongosanganawo munzira, then gogo vangu tikabva tazopesana navo. Vakabva vatonyemwerera paya vakangotikwazisa, asi ivo chavainge vasina kuziva ndechekuti tainge tangosanganawo muroad tichitongofambidzana, and ainge achitondibvunzawo nezveumwe musikana uyo waainge achida, but musikana uyu at that time ainge ava kutoita zvekutodanana nevarume vaidhiraivha makombi. She was now chasing after money. Saka pandakatanga kumuudza kuti munhu wako uyo wauri kuda nezvake ka mazuva ano atopanduka, akabva ati saka ndoda kuti unge uchindiudza a lot more about her. Saka ndo zvakazokonzeresa kuti gogo vange vachizosvika pakundiona ndiinaye murume uyu, vakafungidzira kuti maybe ndinotodanana naye. Ndakazoti ndadzoka kumba, gogo wanikwe vainge vachitofara paya vachitopururudza vachiti saka wasarudza kuti ange achizova chizukuru changu here, chizukuru komana changu. Nekudawo kwekuti painge paine vanhu ndakabva ndangonyara ndikati ehe, sezvo ndainge ndisina kana mukomana, vanhu vaigara vachingondibvunza kuti iwe mukomana wako ndiani, ndainge ndisina mukomana. Gogo later on in that evening vakabva vazondidana vakati ndaifanira kuti ndinge ndichizoya kurumu kwavo. Ndakabva ndazoenda kurumu kwavo. Gogo vainge vaine rimwe dish iro ravainge vakaisa mumba mavo rainge rakazara mvura, but mvura iyi yainge ichinhuhwa uye yainge yakaita green. Then ndikabva ndati gogo, ko mvura iyi wai musingaiburitsi because iri kunhuhwa? Gogo vangu vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichipindamo mudishi imomo ndinge ndichigeza. Ndakabva ndati gogo, mvura iyi iri kunhuhwa. Vakabva vanditi geza, chingogeza kana uchida kuti ndinge ndichikubatsira. Ndakabva ndazovabvunza ndikati nhai gogo, mvura yacho iyi iri kunhuhwa, chindiudzai kuti chii chiri kukonzeresa kuti inge ichinhuhwa kudai? Gogo ndopa vakabva vazonditi paya pandakuona uine mukomana wako ndabva ndauya ndikabva ndatanga kurongedza mishonga yangu. Vachitaura kudaro gogo vainge vachitoturunura chimwe chibhegi chavo icho chainge chichigara mishonga yavo, ndokubva vatanga kuwaridza mishonga iya pambhedha wavo. Vakanditi muzukuru wangu, ndikuda kuti ndinge ndichikugadzira kuitira kuti mukomana wako uyu kana akazodzokerako kuHarare asazokanganwa nezvako. Iniwo semunhu ainge achiziva kutoti mukomana uyu even though ndainge ndichimuda nemoyo wangu wose, but iye ainge asingandidi. Ndakabva ndatoti ko gogo vangu vandibvira nepi, ndokubva ndangonyepedzera sekunge
ndainge ndichitofara paya. Then gogo vakabva vazonditi saka pandakuona uchifamba naye ndabva ndati regedzai ndinge ndichigadzirira chizukuru changu kuti chinyatsokudiwa. Ndikabva ndati inga wani maita basa nai gogo, mandirangarirawo koma ndibvira nepi. Ndokubva ndatotanga kuvanyepera paya. Ndikabva ndati munoona nhingi uya apa ndiye musikana uya uyo ainge achidiwa neuyu mukomana uyu akazova murume wangu. Ndikabva ndati zvaizvezvi ndiye ari kutorwidzana neni, mufunge zvenyu gogo, ndiye ari kuda kutonditorera mukomana wangu. Gogo vakabva vati uyo hanetse uyo, ndakagara ndatomugadzira kudhara. Ndikati ko wai makagara makamugadzira? Gogo ndokubva vaseka vakabva vanditi ndakangotoona kutoti kakangwarisa. Saka ivo gogo vakanditi hanzi vakamutaimira one day apo paainge achienda kurwizi kunogeza. Gogo ndokubva vatanga zvavo kumutevera, but vainge vari chinhambwe vachifamba vari kumashure kwake vachingomutevera. Akazoti asvika kurukova kuya atanga kugeza. Gogo vakabva vazomirira kuti ange achipedza kugeza. Paya paainge apedza kugeza, gogo vanoti ivo ndopa vakabva vazoenda paya ndokubva vazonoita tsvina. Vakati vaita tsvina ndokubva vasiya vaita vakabva vazoenda paya ndokubva vazonoitira tsvina panzvimbo apo paainge agezera. Tsvina iya ndokubva vazoikavira mumvura. Gogo vakabva vazotuka musikana uyu, hanzi ndakamutuka mushure mekunge ndakavira tsvina yandainge ndaita murukova. Ndikabva ndati sekukavira kwandaita tsvina iyi murukova ndokukavawo kwandiri kuita upenyu hwako, sekuyerera kuri kuita tsvina iyi yandakavira murukova ndokuyeredza kwandiri kuitawo mablessings ako. Uchava munhu wekuti kunyange ukanzi wabata mari yakawanda sei, mari iyoyo haingagarika mumaoko ako nekuti tsvina yanguwo yayeredzwa nerukova. Saka newewo chose chaunenge wabata mumaoko ako chinobva chatukwa. Uchava munhu akatukwa, akashoreka, anosemewa, ende haufi wakapinda muwanano. Uchangoita marelationship ekuti anenge asingagari. Gogo ndozvavakandiudza izvozvo. Ndikabva ndatanga kutoona kutoti this is the reason as to why uyu mukomana uyu kunyange zvake ainge achida uyu musikana, but there was something that was just happening. That is why uyu musikana ainge ava kungoita kamwe kabehavior kakadhakwa kudaro. Ndikabva ndati alright, saka paribo zvadaro mukomana ndakabva ndazonzi nagogo ndinge ndichigeza mumvura iya mushure mekunge vandiudza kuti mvura iyi vainge vaiitira tsvina. Vakanditi usatya zvako mwana wemwana wangu, because iwewe handina kuisa chituko pamusoro peupenyu hwako, but pandanga ndichitoita tsvina ndanga ndichitokupa mablessings angu kuti unge uchizokwanisa kuzokwezva uyu mukomana wako, mwoyo wake ukwanise kumukwezva kuitira kuti arambe ari pedo newe. Ndikabva ndati zvakanakai. Ndakabva ndapinda muya mukoma ndokubva ndatanga kugeza, ndichigeza nemvura yandaitonzwa kutoti mvura iyi yainge ichinhuhwa tsvina. Gogo vakati ndapedza kugeza ndopa vakabva vazonditora paya vakazotanga manje kushandisa mishonga yavo pandiri. Ndakabva ndati zvino nhai gogo, uyu mukomana uyu sometimes anondiavoida. Apo ndainge ndichinyara kuti ndinge ndichiudza gogo kuti mukomana uyu haatombondidi zvachose, because ndainge ndiri munhu aibhuliwa apo patainge tichiri kuchikoro. Gogo vangu vakabva vati ndava kuchida kukupa simba rekuti pose paunenge uchida kuti ange achidzoka achibva kuHarare unongomudana nenzira dzakadai so anobva auya. Gogo vangu vakabva vanditi kunyange uchida kuzviedza nhasi ndinokupa masimba acho ekuti unge uchizozviedza. Saka gogo vakabva vazonditi ndinge ndichienda mukitchen. Ndakati ndaenda mukitchen ndokubva ndazonotora dota. Vakanditi pose paunenge uchida kumudana kana kuri kunzi anenge ari kure newe ndozvaunoita, unongotsvaka panenge paine dota, obva watora dota riya then obva wazorifuridzira kumhepo uchidana zita rake. Ndakabva ndabuda panze paya. Gogo vainge vakatondidongorera vachiti taura mhani muzvikuru kwaunogotyei, dana zita rake. Ndokubva ndatomudana paya
pasina kana nguva ndakabva ndatomuona munhu achifamba akananga kumba kwedu, ndokubva atosvika paya akabva atanga kukumbira zvematurusi. Then gogo vakazoti mushure mekunge apiwa maturusi ainge achitsvaka, gogo vakabva vazoti kwandiri, iwe perekedza muenzi. Amai vangu vakangoramba vakatarira amai vavo, then ndikabva ndatotanga kutoperekedza mukomana uyu. Takati tati fambei, munhu ndopa akabva anditi, iwe ndiperekedze kwakati kwakati. Ndokubva ndabvuma paya, apa akabva azondikwevera kuseri kwechimwe churu, ndokubva andimanikidza kuita bonde neni, but handingati akandimanikidza because ndo zvandainge ndichishuvira kubva patainge tichiri kuchikoro. Ndaingoti kungomutarisa ndobva ndatozviona ndiri mudzimai wake. Saka ipapo paakazondikwevera kuseri kwechuru, ndakangorambawo zvimwe zvezvia zvefeki, but mwoyo kangu kainge kachitofara kachitoti zvakanaka izvi zvinotendwa. Ndokubva aita bonde neni paya, akabva atofara because akatoona kutoti ndainge ndichiri musikana ainge achiri akakwana. Ndikabva ndamubvunza kuti kowai uri kuombera maoko, because akati apedza kurara neni paakaona kuti sikarudzi yake yainge yakazara ropa, ndokubva asimuka paya achizvipukuta munhu akatanga kufara. Ndainge ndichiri ndakatorara pasi, ndikabva ndati ko unogofarei? Akabva ati iwe, pavasikana vose vandakarara navo muno mumuraini hapana kana umwe zvake anga achiri musikana akakwana. I am very happy, ndava kutokuita mukadzi wangu. Ndakabva ndatanga kuchema paya ndichiwedzeredza kuti munhu ange achindibhilivha kuti ndainge ndisina kana basa naye. Saka the more yandakatanga kuchema, the more munhu paakandiita rafu akabva andibata akati, iwe ndava kutoenda newe kumba kwedu. Ndikaita sekunge ndainge ndichiramba, but kamwoyo kainge kachitofara kachitojabula. Ndokuzototorwa kwandakazotoitwa, ndikabva ndazonointroduciwa kuvabereki vake. Ndakati ndava kugara pamba pevabereki vake, gogo ndopa vakabva vazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizouya kumba. Vakatotuma kamwe kakazeni kangu kainge kachiri kadiki at that time kuti hanzi nagogo, muri kufanira kuti munge muchiuya kumba. Ndokubva ndazongoti mumwe musi pandainge ndiri ndoga, ndikabva ndaenda ndikabva ndandotaura nagogo. Vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichiita zvinhu zvangu nekukasika, otherwise munhu uyu aikwanisa kuzondipunyuka kwakareko kuHarare, because vainge vakamushanyira. Vakabva vaona kuti kuHarare ikoko ainge aine umwe musikana uyo waainge achidanana naye kubasa kwavo. Musikana uyu baba vacho ndo vainge vari chef. Saka ndaifanira kuita zvinhu zvangu nekukasika kuitira kuti mukomana wangu uyo ainge ava murume wangu asazondipunyuka. Ndikabva ndati zvakanakai. Gogo vakabva vazondivhura chibereko changu, vakabva vaita kuti chibereko changu chinge chichizongobatira nhumbu dzekuti vanenge vangori vana vakomana chete. So far murume wangu ndakangomuzvarira mazigomana ega ndichitira kuti asazondipunyuka semaudzirwo acho andakaitwa nagogo vangu. Zvadaro mukomanashi gogo vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichiuya nemini brief rake. Ndakabva ndauya nemini brief rake. Lucky enough ivo vainge vasati vadzokera kubasa, saka ndakabva ndatora mamwe maunderpant avo awo andainge ndisati ndawacha, ndokubva ndazouya nawo. Gogo vakatanga vati ndinge ndichiripfeka underpant iri. Ndapedza kudaro ndopa vakabva vazokwizira mimwe mishonga, but vainge vachikwizira pasikarudzi yangu. Ndakapfeka underpant iroro remurume wangu. Vakati vapedza kudaro vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichidzokera kumba. Underpant iri ndakangoripfeka mumusoro. Ndikati zvino gogo ndichaita sei, because masikati kaawa. Gogo vakabva vanditi uchaita plan. So zvatakazoita ndezvekuti gogo vakabva vazondisunga dhuku mukoma. Mushure mekunge vasunga dhuku vakabva vati chitora huni apa. Gogo vakabva vazondipa svinga rehuni vakanditi chiita sekunge munhu ari kubva kuhuni. Mukoma ndakabva ndazotora huni dzedze ndokubva ndazodzoka nadzo pamba pavamwene vangu. Ndakatosvika vamwene murume wangu navatezvara vangu vachingobvawo mukusvika vainge vachiri vakagara panze. Pavakandiona murume wangu akabva amhanya kuti ange achiuya kuzondibatsira, but ndakabva ndangoti aiwa kana ndinobva ndazoita sekunge ndinokudheerera, endai henyu munogara pasi, kana ndapedza kuzvitura ndichabva ndazouya ndichikupai mvura. Apa ndainge ndichingotsvaga plan dzekuti
paya pandinenge ndozobvisa underpant rake zvekare nedhuku randainge ndakasunga zvisazoonekwa kuti ndozvandainge ndakaita. Mukoma ndakabva ndanyatsokutura huni dzangu dziya apa ndainge ndakanyatsokuva paziso ndichida kuona kuti vakanditarira here, but ivo vainge vachitongotaura zvavo vachiita madiscussions avo amene zvavainge vachirakidzana pane rimwe newspaper. Mukoma ndakati ndapedza kudaro ndokubva ndaenda straight kune imwe room iyo yatainge takapiwa tichinzi ndo yainge iri bedroom yedu. Ndokubva ndanosiya zvinhu zvangu ndini uyo ndakananga kukitchen ndikabva ndanovacherera mvura yekuti vange vachinwa. Kana vatezvara vangu vakaita kurova rimwe zismile vachinyatsokuona kuti ya uyu ndiye anonzi mukadzi. Mukoma murume ainge achada here kubva pamba. Iniwo undubu hwandainge ndichita ndehwekuti ndaingoti kana ndikangonzwa kuda murume ndaibva ndangotora dota rangu ndobva ndataimira paya vanhu pavanenge vapinda mudzimba dzavo vava kuda kunorara, ndobva ndabuda nedota rangu riya ndobva ndatanga kudana zita rake ndichimuti huya kumusha. 3 days dzaisapera munhu anenge atouya. Even zvatava kuno kuJoni ndo zvatinongoita kwatigere apa henyu mukoma, hakutombotendedzwi kuti vanhu vange vachivesa moto. Saka zvandinoita sometimes kana kuri kunzi iye akaenda kumusha ari oga, inini ndinobva ndatora kana mapepa angu ndobva ndangolaita kamoto ndiri muroom iyo yatinogara. Kana ndalaita mapepa aya ndinobva ndazotora madota aya ndobva ndazoenda panze ndobva ndatanga kudana umwe wangu. Mukoma anobva atanga kutondipa pressure kunyange asati apedza kuita zvaanenge achida kuita kumusha. Anobva atokuudza kuti iwe mukadzi anopedzisira abiwa, munhu obva atodzoka kana the very next day chairo. Saka izvi ndo zvandakadzidziswawo nagogo vangu, just that dai gogo vangu vanga vachiri vapenyu ini mukoma ameno kuti ndaivatenda nei, because ndainge ndisitomborina tarisiro yekuti ndingaroorwawo inini. Ndaitozvitarisira pasi ndichitoti zvimwe kuda ndichatongopedzisira ndava kutongogarawo nefudzamombe kana kutozongomitiswa nemazifudza-mombe emuraini, but ndakabva ndatongonzwirwa nyasha mukoma. Maroorerwo acho andakaitwa zvinhu zvekuti zvakarwadza veruzhinji. Ko patakabva tazotanga kugara manje muHarare kuburikidza nechechi yakabva yati zvainge zvisingaite kuti tirambe tigere tiri tose tisina kuchata, ndokubva tazobatsirwa nechechi kuti tinge tichizochata. It was a very wonderful time. Izvo ndo zvakaitika kuti ndinge ndichizosvika pakugara nemurume wangu uyo wandigere naye. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma naimi, zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndakageza nemvura mushure mekunge gogo vangu vaita tsvina, vakanditi geza nemvura iyi kokuzoisa case pamusoro pemusikana uyo ainzi ndiye ainge akanaka muvillage. Vakabva vati sekuyerera kuri kuita tsvina yangu ndo zvichaitawo upenyu hwako kuti chose chawabata chinongodarikira. Even if ukawana murume anenge achikuda anobva angodarikira. Zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.